Tinoziva kuti imimi muri mutsigiri mukuru webato reCCC uye zvakare tanga tichionai muchifamba navaChamisa. Toda kuziva pozisheni yenyu nekuti vaChamisa nezuro vakabuda vachiti inini ndasiyana nebato reCCC. Yes, pamusoro vana veZimbabwe kumativi mana enyika nevari diaspora vose pamusoro makazvinzwa president vachitaura nemuromo wavo kuti vasiya bato reCCC. President Chamisa takabvira kutaura pekutanga tikati vakati 10 left indino 10 left, vakati 10 right ndino 10 right, vakati jamba ndino jamba. Saka tiri kutoteerawo president advocate Nelson Chamisa nomvura kusvika zvanaka. Tingati zvikonzero zvaita kuti muteere vaChamisa ndezvi? Zvikonzero zvakati wandei handingazvipedze kuzvitsanangura, but semukuru wedu ndisaka ndati kana vakati tine 10 left ndino 10 left, ndikanzi 10 right ndino 10 right, ndikanzi jamba ndinotojamba. Saka ndoda kungokurudzira vana veZimbabwe kuti ngatingoramba takabatira pana president Chamisa nomvura. Ko pama-MP nemakanselors avo mungavape advice yekuti chii? Aiwa, apa ndopata kuona timu yekwaChavangu netimu yeZANU-PF. Apa hapana chokuudzirwa, because takada kuudzira vanhu tinotakura nyoka futi kupinda nadzo mumba. Unoona? Saka munhu ngaazvizivire oga. Seni ndinosapota president Chamisa kusvika zvanaka. Nyangwe ndikatosapota nyangwe imi mukoma handiti muchiteera president Chamisa ndokudai. The time yamunongoda kungosiyana na president Chamisa tatora cross. Saka nyaya iripo hombe ndeyekuti isisu sevana veZimbabwe ndakamirira masupporters ari paground kumaruro kupi nekupi tiri kuteera president Chamisa. Sekuona kwenyu bato reCCC rine ramangwana? Zvatopera, zvatodhakwa, zvatopera, kutopera chaiko hazvikwanisike. Munhu president Chamisa munhu ane zodzo, saka ukada kukwikwidzana nemunhu ane zodzo wega unepesera wakutange ndowakupenga. So timu iro memanje vachapenga kupenga chaiko chakufamba mumastreet, because haisi nyore kukwikwidzana nemunhu akazodzo. So ndirongokurudzira vana veZimbabwe kuti aiwa ngatiteere mukomana. Ndofunga ndatombokanda kana mumagurupu kuti no, inini ndateerawo president Chamisa. So ameno vachasara vangani kuvanosara vashomana, tinoverenga 1 2 3 4 vagara vanga dziri nyoka. Saka nyoka idzodzo ngadzigare dzangosara. Tichitarisa kuwanikwa kwakaitwa vasikana vaine mhosva yekukonzera mhirishonga, munoti chidanho ichi? Munoziva ini ndinogara kumarural areas. Ini chandinoziva ndiri kumamisha, ndinoziva kuti Job Scala munhu anoteera president Chamisa. Zvetinyukirwa tinozotaurika nevamwe nansanda kutiziva. Ende ndinoziva, that's why muchiona ndichibvawo kumusha ndichiuya kuno kuHarare kuteera court, because munhu anoteera president Chamisa ndozvandichiri kuziva kwandiri ini. Unaona? So zvakandibata ndichinzwa kuti munhu abatwa nemhosva, munhu asina mhosva. Kuratidza kuti munyika macho hamuna mutemo. Zvakafanana neni pandikarohwa vakamirawo neni, handiti vakachindibatsirawo munhamo nomumatambudziko, handiti nemhosva yanga ndapirwa pasina kana nyaya, ndisina kana mbosvika pachimudhuri chambuya nehandi, but makaona ndichirohwa ndisina kupfeka, ndakasungirwa chidhina kunhengo dzangu. So zvinhu zvinongobatawo kuti ende mukatarisa kupika kuri kuita murume wekujeri, zvinhu zvinongorwadza munhu wenyama ende ihama yedu, handiti pakufamba mustruggle matiri. Saka zvezvimwe izvi zvinenge zvichitaurika nevamwe handikwanisi hangu kuzozvitaura, asi pachokwadi chaipo inini ndinofamba napresident Chamisa. Nyangwe vakati 10 left ndino 10 left, ndikanzi 10 right ndo 10 right. Ende imi mukoma mukange muchiteera president Chamisa neni ushamwari hunokura ende tinowirirana, asi mukangotsaudzira kuna president Chamisa matori mhando kwandiri, because muri mhando yapresident wangu.